taurira ari padivi newe uti Mwari wedu ashanduki. Chimufunza kuti aushanduke here iwe. Pane chinhu chimwe chinondishamisa, pane chinhu chimwe chete chinondishungurudza, pane chinhu chimwe chinondichemedza, kuti Mwari vatinonamata havashanduke, Mwari vatinopfukama havashanduke. Munhu ndiye anosanduka. Nai Mwari we Munoramba muri Mwari. amushanduke, Amushanduke. amushanduke. Munoramba muri Mwari. Nai Mwari we Munoramba muri Mwari. amushanduke baba, amushanduke baba. Muri Mwari. Usavimbane munhu anoshanduka, usavimbana sawi vanoshanduka, usavimbane murume anoshanduka. Pamuchato wangu ndakavimbana sawira, pamuchato wangu ndakavimbana sawira, sawi ndokuvimbisa, ndichamira newe ndokuvimbisa, raisi ndichamira newe, Toni wari nyama yose ndichamira newe, kuzoti muchato woshika sawi vakashayikwa, muchato watoshika sawi vakashayikwa. Munhu ndiye Anosanduka. munhu ndiye kababa, Anosanduka. chimawombera mawoko kuna Jesu sa muri kufara here. Ndakachata zvakanaka zvaiyevedza, ndakachata zvakanaka zvairadisa, tikatsidzirana tichaparataniswa nerufu, tikatsidzirana tichaparataniswa nerufu. Kuzoti ndarwara baba vakashanduka, ndarara panovo murume akashanduka, ndokubata runare mai uyai mutore mwana, ndokubata runare tete uyai mutore mwana. Munhu ndiye, Anosanduka. munhu ndiye ka, Anosanduka. asi Mwari vatinonamata, Avasanduke. Mwari vatinopfukama. Avasanduke. Usavimba nemunhu nekuti munhu anoshanduka, usavimba kunyange newakagara naye padhuze naye anoshanduka. Chitomocheka bhegi rako pamwe ari kutofunga kukumbira foniso tiri pamusangano, nekuti munhu asi Mwari wedu havadaro. Munhu ndiye kumashurango, munhu ndiye uko, Anosanduka. ndati munhu ndiye ka. Anosanduka. Chiva simuka uombere kuna Mwari so, simuka uombere Mwari iwe, iwe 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 iwe, mururu nemuridze, muriwe nemuridze. Jesu akavimbisa, pita uchandiramba chete. Jesu akataura, pita uchandiramba chete. Uchandiramba katatu, rizotirorira. Iwe uchandiramba katatu, rizotirorira. Pita ndokuvimbisa, ishandibokusiyei, ndokuvimbisa, ishandibokusiyei. Zoti nguva yakwana, pita akaramba
vanotema misonzi vanopukuta ukavafukama vanopindura naye mwariwe amusanduke muri kufara yere naye mwariwe amusanduke Thank you so much. Tiri kukumbirawo nekukurumbidza pane ma-emergencies aitika kuvanhu vari kutevera vari kudiwa izvozvi vaende kuchoto. Mrs. Muyambo naMrs. Mushambwe vekuchirodzero assembly from Harare North, endai kuchoto izvozvi. There is an emergency yakumirirai. Mr. Mtasa vekuRisitu South Assembly, endai munoonana namufundisi Makombe izvozvi zvakare pachicken slice tent. There is another big emergency. Anotumira preacher mudze tinzwe. Zamunoda bata imifungo yedu yose tigamushire shoko sezariri ishe wangu ndoya kwa muri tigishandise sezamunoda bata imifungo yedu yose tigamushire shoko sezariri ishe wangu tisazvize kutaura tisashore mushumiri taura yenyu tiboneswe ngatireke kuti dai ariningi ashumira zvimwe zvaive nani tirekere kushoropodza shoko tidye Mwari timuremekeze ishe wangu parinouya shoko tisazvidze
kutaura kwenyu